before wajaja munhu kuti akusvikire, jaja vanokusvikira vacho first. How are they managing kukusvikira? Okay, stop dealing with those vasingakusvikire. Tazvinzo, they are not your class. Are we agreeing? Stop judging vasiri veclass yako. Leave them. Zvinhu zvese zvaunoona pama-review mirrors zviri kumashure kwako, ukaona uchiona chinhu chiri mberi kwako pava-review mirror, hauchazi kutarisa pa-review mirror, wakutarisa because review mirror rakadai so, but between the car and the review mirror you can actually see what's on the front. Kuna vanoti ma-blind spot. So blind spot iri pano neimwe iri kumberi uko. Ndosa you need to check, because blind spot panosangana maui papa, ukasacheka blind spot ndopa unokuvadza vanhu vemabhasikoro. Kuna vanhu vanopocha nemabhasikoro. Saka mu-relationship dzako iwo pane ma-blind spots. Ma-blind spots. Mu-relationship, yes. Mu-relationship yako iwo mune ma-blind spots. Ukangofamba so, kana uchiita license mu-UK, there is something that you have to do. There's people vanoita ma-test ku-UK 20 times achifoira. And there's no dura kwaita 64 pounds, 60 what, amena dzamari kutora ma-license iko zvino. Unoita makore uchingoenda uchingofoira and unofoira because what they require you to do kana uchienda kunoita test, every 10 seconds you have to check your mirrors before you indicate, the mirror, signal and maneuver. You have to mirror first, then signal what you want to do, and then maneuver. Ukati uchidriver bozi ndakadriver kwa Harare, vanhu vazhinji vane ma-license, even still anzidzokera imunoita tofoira because achazviti unofanirwa kuti usati waita break, you need to check mirror kuti munhu ari kumashure aripo. This is what they try to teach us, but as soon as waita license ruvoko 1 musi wanonotora license unenge wakadai so 36 minutes 40 uri patest unenge wakadai so. Vakakuona ukaisa L-plate uchidriver, vanhu vanozi kuziva vanokuburisa mumetro vonai vakomana fidza vagonodriver ukabate mutokadai ukadai so uchicheka mumiri senge mupengo uchichinja makana dziri dzinotu. Are we passing? And zvavanozokuita manje vanonga chikuti wakati fambe kuti wherever convenient, park on the left side, now park across the wherever convenient. Saka iwo pano uchidriver wotanga wambocheka kana kune munhu ari kumashure kwako kakanga mangoindicator kana kuti ukaindicator usati wacheka mirror fail, because kana uchipaka kuleft wanga wacheka mirror iro kuti hakuna here munhu webhasikoro ari kukepa akadai so waunokwanisa kutsika, kunofoiriwa. So ndo zvatofanira kuita before iwewe wacheka vanhu, wataura nezvavanhu vasingakusvikiri. Tazvinzwa, unoda mengo dzinokusvikira iwewe handiti, unoda vanokusvikira, chimbomira kudhila nevasingakusvikiri. Tavanzwa, tavaziva, havana mari ava, havana zvauna, havana magrafti, havana mari, havana basa, havana mari, havana mota. Leave those alone. Let's deal nevane mota vacho vari kuuya kuzokunyenga today, vari kuti ndo vanokusvikira, vari kukutengera siroko vacho ivavo. Toda kumbova analyze, take your time to analyze vacho vari kukusvikira. Ambondisvikira sei? If I was a mango tree, ndofanirwa kuzvibvunza munhu yandisvikira sei? Because kumushanda kudzenga, kumushanda tine madhiramu, tanga tine matombo, tine zvituro, tine macheya. Sometimes kana usingasvikire mengo kumusha, unongotora cheya yemusitting room ya, ndegira cheya mwanangu. Mai vanonetsa, cheya yei futi, uyakona ndiri kumengo. Vaona imwe mengo yavasingasvikiri, but vanoziya kuti vachatora cheya voisa kuti vasvikire. Sometimes futi vaiti vachida kudoderuka havatombosvikiri vari pacheya pacho futi, vozoti vakwira pacheya pacho, ndipe dandairo mwanangu. Pamusoro pecheya kune vamwe vanhu vari kukunyenga iva muri kufunga kuti vanosvikira, anonokwereta, anonotora loan kana kuti anonoba mari mubhengi kuti akusvikire first, onohaya mota, ahaya mota yachona pamwe license yacho inenge iri kutenga futi onobata license. Saka zvinhu zvacho kuti akusvikire afanana namhomza ndikutaura kuti bati ndivegerewo cheya, ivo havasvikiri, even vari pamusoro pecheya havasi kusvikira, vokwira. Vamwe vanhu vaipedzera va a danger to themselves vachida kuturura mengo because vanokwira pamusoro pechimwe chituro chiri pamusoro pechimwe, vopedzera mhepo ikauya vachizunguruka vachida kuzunza vachida kuona munhu mengo yadonha ivo vadonhawo. So vamwe vanhu vanokusvikira ivo, analyze them.
okay, tazvinzwa munoda vanhu vanokusvikirai. Vauya nacho chikoro vanacho zvesho vakadzidza. Yes, good age, he's 44, no children. Analyze kuti nemaondero akaita vakadzi 44 years. Hauna kana umwe munhu wakambogara naye ukaita mwana naye kana relationship. No. Ndinongokusvikira chete. Nemarebero wakaita urikudza kuti mengo dzese dziri muno muorchard umu dzaunosvikira dzese dzwadzignoa uchidai nini. And we are very stupid to believe that. Ndakangomirira. I love you so much. Urienda paFacebook. I found him. He's the utotanga kutotukana ex wako. Vamwe venyu munono apologize unana ex venyu because muzvi zvamuri kuita vagona muri kufunga kuti vari kukusvikira they are even worse than your exes. Amuna kuita analysis. So nhasi toda kuanalyze vanhu vari kuturunura mengo. Ndozokuplayera next week song yangu yabuda inonzi Mengo. Then andine pekuiridza ndairidza mumbonzwa. Inoti iyo mengo iri kunzi aisvikirwa iyi. Tikangoipa a longer time inodona yega. Ramba uchiti havandisvikire. Tema edza munosvikira. Iyoyo mengo iyewe uri kuti hausvikirwe nevanhu. Tikangokupa another 2 years 3 years. Unodona wega unenge wapa flow chapo chapo unodona wega. Hakuna mengo, kune dzimwe shoma dzandakaona dzinooma dziri pamuti. Ndedzinenge dzadliwa nechigwegwedu, dzinenge dzadliwa neshiri. Unoziva zvenzi zvigwegwedu zvikaoma zviri pamuti, ukaona mengo inooma iri pamuti haichazi mengo, yakaoma yakadyiwa rimwe side. Because shiri dzinouya dzichidya, shiri dzikadya, shiri shuma yaiti ikadyiwa neshiri, shuma inosvika pakufuta yoita mvura. Shuma inoita green handiti yozoita yellowish, yozoibva zvokutota zvekuti shuma inenge juicy, yozotanga kuoma. Shiri dzinoda shuma dziri juicy. Chigwegwedu choya chodya. Sometimes dzaidya dzosiya modzi, sometimes dzinodya dzotora modzi, sometimes shindi dzatinoti shindi dzaiuya futi shindi dzodya. Shindi haitemi kabudzi katema chowira pasi. Shindi inoruma zviri jeni kuti shuma isadona. Kune vanoda kudya wakarembera ipapo because it's good, it suits them. Shindi haina maoko ekuti nditurura, gudo ndo rine maoko ekuturunura. Shindi inoda kukudla uri ipapo yakabalanza so yodla side rese. Iwo ndiri mengo vanongondisvikira chete. No, uri kudliwa neshindi shamwari. Shindi panopedza modzi dzako dzadliwa hadzimere. Padliwa neshindi hapana chinomera. Inodla ganda igodla modzi dzachona. Zvino mamwe vanhu vanodya modzi zvese vachimedza vandori nani because vakanoita tsvina ndiwo dziya shuma dzaunozona dzichimera kumunda kusina shuma. Pane mushuma wamera dzakadliwa nemunhu akamedza modzi akastrugula kunoita tsvina akusangoku akarwadziwa zvikuru achiita tsvina, but modzi dzacho hadzina kufa ndo dzazomera. Magwavha same thing. Migwavha mizhinji iri kumamisha kwenyu yakamera yega. Bata kuneso migwavha mizhinji yakamera yega maita tsvina kurwizuku. Wambona kunana Jamaica kune migwavha musango jiri remagwavha. We all know how guavas anopinda mudumbu otombogara mudumbu mako ozozvo ouya achimera futi few days later. Sando dzisenda 9 hasi ndane over a year almost ndisina kumboita live. So ndauya ndichizotaura nawe kuti temwa nedzaunosvikira tiri kungoita zvemafanisi tichispakwa, but let's get inside the concept yacho tizvibvunza kuti okay vanondisvikira vacho vanosvikira sei. Handinoona kuti kundisvikire like right now pandiripo panapa ndigere pachair iyi inotenderera, yes, but the reason why chair ichitenderera iyi ine ma-adjustments andokwanisa kuita. Kana ndati kwirire ndiite senge ndinodosvikira ceiling ndikangopressa panapa chair inosumuka neni. This chair mukona inosumuka neni ikadai so kusvika panapa. Saka yorega kuti ukaona munhu ari pacrane achiturura kune vamwe vanhu vari nefarm vanoturura maapples kufarm, vanotori nezvitractor zvanodriva zvine crane chokuti chechi unopinda mucrane chomurudza so chichitema dziri pamusoro. Maorenji vanenge achifara mani. Isu hatiite zvokudonha muti isusu,
isati zvekudona muti toita kutemwa saona kuti ndiri kutemwa nedzinondisvikira temai dzamunasvikira. Listen, dzimwe dzacho dziri kukusvikira dziri pacrane, they are not even patree. And some of the people vanokutema vachisvikira vava vari kutotyora muti kuti vakwira. Taikwira miti tichityora dzonguva tichikwira muti so chinoturira mengo iri pamusoro, davi rakatsika robva rati bwaja. Mengo dzese dziri padavi iroro dzingava mbishi dzingava dzakaipa, that's the end. Dzavadowira pasi davi radona kana iwewo usina kudona. Vamwe vanhu vanodoya vachida kuzokuturunura vanotodona. Vamwe vaidona vane hovhoro. Mbuya vasha kuti chisha tibu. Hai hovhoro sembuya vasha. Hovhoro sinoita noise yakareba. Ndiri mukati mayo. Taura kuti ndadona mumuti ndichida kuturura mengo dzandisingasvikiri. What you need to know as a mukadzi or murume asingasvikirike. Shamari, people will always find means dzokukusvikira. So you need to analyze who is shaking you. Munhu anokusvikira unofanirwa kumuanalyze kuti asvika sei. Don't just assume kuti munhu atema uyu atema akatsika pasi ndiGoliath. We all know kuti vana Goliath vavari vangani muworld. Wachingori one. So some of these people vanokusvikira vakusvikira because vashandisa some other means dzokukusvikira. And most of the time those means are temporary. They are temporary. Vanhu vese vanokusvikira ivo vari kudadira vamwe vanhu chiti temai dzamunosvikira vari kukusvikira because they are using temporary means to svikira you. Fidzo riti udiko ladha chairo chairo ladha. Kune maladha ekuti anodayo kumushata tisina iwawo. Vamwe kumushata tine maladha ekuti ladha racho rofanirwa kulina against the tree. Tree yacho yarikutosvikira yacho rinolina against the tree kuti munakwire ladha akalina. Zvinoka zviita pamupopo. Mira ndikuudze mupopo taizviziva. Waingonzwa mai kuti ndiani avhuna mupopo wangu. Ukaona mupopo wachikoka waizati pane dununu rakwira richida kuturura mapopo. Mupopo hausi strong. Ukakwira mupopo unodona. Saka fidzo totora sei mapopo. Mapopo unotsvaka umwe munhu oenda pazasi anogona netball, anogona basketball, anogona kugama. And you need to analyze bopo racho ihombe zvakaita sei because ukasachanana chisingagoni kugama chinotemwa chikafa. So zvakafanana necoconut. Do you know a lot of people are dying because vachirohwa nemacoconut? A coconut is heavy. And a coconut is another example. Coconut harini temai vanotisvikira. No. Coconut rikanonoka kuwana anorisvikira rodona rega. And the coconut rakasimba rikadona rinokunguruka. Kana ground riri flat, yes. Ndio papa unozanzi the apple doesn't fall far beyond the tree. Well, this chirevo is fake. I lived in rural areas, I know. Shamari, there are some fruits that fall far beyond the tree. I'll explain. Pane miti yainzi mikwakwa kumusha kwedu. Kugomora inzi chiro vanoziva kuzvishavani. Kune gomora ndofarana nonzi chiro. Mamune mukwakwa. Zvino zvakaita chiro ndozvodai so igomo rakadai so. Saka mukwakwa unokura uri mugomo. But pasi hapasi flat. Uri paside pegomo wakadai so. Saka pakateremuka pachinda pasi apa. So zvaizoita makwakwa aiti akadona so. Haridonheri pasi apa. Aidonha agokunguruka makwakwa agokunguruka kusvika asvika kuflat ground uko. Saka dzimwe dzenguva waiti uchisvika pamujinga megomo huna makwakwa aya. And what is the first thing we used to do? We would look around and mkwakwa papi. Auwane. Makwakwa akazara panapa. Mkwakwa papi. Guess what? Mkwakwa niko kumsoroko. But because padona makwakwa pari stippy. Makwakwa anozokunguruka ozonoita kuzasi uko. So let me tell you. Zvimwe zvinhu zvauri kuona zvichidonhera muzasi zaso. Uchizvitarisa pasapa. They are far from the tree. Not because it's the tree's fault. No. It's because it's the ground, the trees. Mune vamwe vanhu vari on a steep ground. Yeah, they look standing. They are standing upright. But you don't want to fall from them. You don't. Kuna vamwe vanhu vari kukusvikira because iwewe wakakwira padombo but yeah, there are some trees. That kugomero kune mahombe so. Some mukwakwa waikura uchidai so. Saka mukwakwa uchikura wakadai wokura uchienda towards matombo. Saka ukangokwanisa kuenda pazidombo iroroka. Waitosvikira makwakwa pamusoro kuti waitotema neruoko so. Zvokuti mukwakwa kana usingafunga unofunga kuti this guy is so tall. Ari
kusvikira ndakareba 15 meters. Yes, wakareba 15 meters, but you are standing next to something taller than you. Ndo chakwirwa chacho. Munozwa analysis yangu here. Vamwe vanhu vari kukusvikira ika vakwira something. Pane mitenzi mikosho. Mikosho yaita senge mazambiringwa. Mukosho wakasimba zvokuti unokura uchipinda napinda. But ukawana umwe muti uri padhuze nawo unotevera tuchitevera. Saka dzimwe nguva igona kukwira muti wemubuzhe wopedzisira wakuturunura makosho mumubuzhe. Vakakuta akwira mubuzhe akauya namako no. Matavi emukosho apinda mumubuzhe. Ndakwira zvangu mubuzhe but ndinoziva zvandiri kutsvaka. Kune vamwe vanhu vari kukwira vari kupinda musystem mako iwe uri mubuzhe zvako vachida zvaunazvo, staira rako, mapepa ako. Chandoda pana chiedza ari kuamerica but iye chiedza handimude. So what do I do? Okay, ndokwira mubuzhe uyu. But ndaona mubuzhe uyu unonosangana nemukosho uko ende makosho akaibva ari uko. Saka chiedza kuti I'm more important than you, mukosho. What do you mean, mukosho? Mukosho is a tree. I'm not saying zvinyadzi. Mukosho is a tree. Mukosho, but what do you mean? Mubuzhe, all the people that are coming here that are meant to be eating your makosho, they are climbing on me. So ndiri very, very important. Mukosho unogona kunyarara, but in the end, mukosho unogona kuti ndiri kutemwa ndini. Mubuzhe hauna mafruits. Mubuzhe hauite mafruits. Saka mubuzhe unongoita zidendere dzorudere. Unogona kuita mbiri wewe kungotora vanhu uchivasvitsa kumukosho wauri mauri. Vaturura makosho vodzoka nepauri. Kukwira ndege newe wouya kuUK. Woita mapepa avo newe wodzika futi neUK wozonotora vanhu vavo. Manigerian anozvita. Nigerians are good at it. Vanokudanana newe vagotora zvese zvaunovabetsera nazvo as your husband. Vachita maduties. Because you are very stupid, some of you. You judge a good husband by the way he cooks. Does he cook for you? No, don't be stupid. Are you that daft? You judge a man by the fact that he cooks. So ukatosangana stupid unoti wana king of Saudi Arabia. Because some of us we cook, some of us we bath, togesa vana, toisa manapi, but it doesn't mean that I'm a good husband. If I was, I would still be married. But those are some of the points on the nomuna. Mukadzane ndebvu dzinozomera 1 panapa. Murume anobika ndotomuda ende murume anondirespect. What is respect? What is respect? Anyone can pretend to respect you. What scale are you using for respect? Murume anondirespect handirovi. Iye achikuhurira pambedha wako wakatenga nemari yako. Iye kana achikuhurira wamukwidza ndege. That's disrespect. Handirovi. You are using a scale yokuti murume anogona kubika nokuti hawanze munyu. Iye achisa nesefu mufudu. Agona bika anogona fry. Zvinotsukira zvoti but zvaikwa dovi. Waisa dovi neshuga munyama. Kubika nobika ndikakutorera picture. No, toda kunzwa azvidya wacho. This is what you guys are doing. And you are actually doing this in smart. So this is my first ever live, I think, from over a year. Because sometimes Zuka on the banner for 90 days. I posted something, it was someone complained, 90 days ban. So I get bored, get angry. So that's why I didn't look at YouTube doing my music and stuff like that. So it's always happened to me, but the last laugh is with me because I'll transform. Once you think you've stepped over me to get top, what top? I was crawling when you met me, now I'm flying. But that, you know what? It doesn't matter. Kuti, kana auto shanso, unachi? Our parents, pawaiti, we are in a chair. There's a turura mango. You'll say, what
What relationship has a chair got to do with mango? Because you are using that. But then manjeka, vabereki vedu vanga vari smart. Vanozandika vaya nechair ndikaigadzika pedo nemango. They were not stupid. They don't put the chair right beside the mango. No. Because mango inokura ichidai so. So vaigona kutora chair weigadzika kure nemango zvoti mumango unoti I thought she was taking this chair to agare mumvuri wangu. I enjoy mumvuri wangu. This man doesn't think. This lady doesn't think. Because a chair kure nene. No. Ambo yavaisa chair kure kuti vateme dziri pamusoro mango dzavasingasvikiri. And you as a mango tree, you think you're smart. But before you find out, I was carrying something and but vanhu vechair ava vakutoenda vane mabhaketi akazara mango. Do you get the sense? Tema dzavanosvikira. Shamwari vamwe vanhu vari tema dzavanosvikira ka. Vari kuita kunanavira. Kwainzi kunanavira inshona. Kusvasvavira kuti. Vamwe venyu munotozobetserwa nemago ari mamuri. So as a mango tree, sometimes God or devil, I don't know, vanoisa mago pamafruits ako. Utochema ndirovogwe vamwe sari kurovogwa vamwe vatochata rufo vachidivorsa wakaiswa mago naJesu zvakuvangoti arya ndikoisa mago. Unoza zvaita mago aive very very dangerous. Mago hapana munhu akambogara musha asina mborumwa namago. So this is what happens. Handisi kuti mago ndo anoenda pamuti here kana kuti muti ndo unoenda pamago kana kuti nyoka. I don't know. But they've got a very good relationship. Mago nemuti. Mago anofarira muti unogara uri green, uri reliable. Mago anoda a reliable tree. What do you mean? Muti une season. Mago aitanga stada muti, so hangoite pese. Mago anoda muti unoita mashizha. Ekuti kana kukanaya mago anovenga chando anobvunda soka kuchinaya mago harume kana akatonhorwa mago angasingarume abhuruke mago. Saka ndopega pataingoona mago kune zimundura mago here. Ukauya ipapo kuchipisa mago anokuruma zvokuti kana kune chando ida wamaona zvokubvunda kuti we are waiting but haanenge achikuvhundutsira. So sometimes miti yemupitches inogara ine green most of the time. So mago aiwanzoita pamupitches. Vamweni vangu vaida kudya mapitches ekumba kwedu. Mago anga akaisa. Saka dzimwe dzenguva kana muchero wakanyakunaka but kumwe kwese kwadyiwa. But apapo pane michero yakawanda very nice michero. Why is it that michero hausi kudyiwa? Analyze. Pane mago. Iwo pana mufesi akangonaka handsome guy akangonaka. But mufesi uyu haasi kuroora uyu. First he's so handsome. Why is this guy? Iwe pane mago apo. Unorumwa nemago iwe. Hamuna ndizvinzwisisa. Hamusi kutonzwisisa zvindototaura. Vazvinzwisisa vashoma ivo. That's what I'm saying. Zvimwe zvatichazotaura rimwe gore. Muchazozvinzwisisa rimwe zuva kana ma-intelligent. But what I'm saying is some of these people who are single, let me tell you, everyone is single for a reason. Hakuna munhu ari single by accident. Don't let anyone fool you. There is no one who is single pasina reason. The reason might be good, the reason might be bad, but everyone is single for a reason. Some are single because they overrate themselves. So you may be single because you overrate yourself. Or you are single because you underrate others. This is one and the same thing, but there's a different kind of psychology. Psychologically, some people overrate themselves while others underrate others. So, it's type yangu. What scale have you used? It's not like Mavis waya akagadzikwa pakana wewa akamira kadai akawewa akaongwa iwo wango decide ne scale iri mumusoro mako. Usually for us Zimbabweans we use possessions. And wait, before you even go to possessions, we don't necessarily verify kuti ndezvake. We use what we presume or what we just see. So ndikauya inini ndakapfeka tracksuit iyi, whether ndiye mwana wangu kana ndiani ndakwereta hamuzvitsvake izvozvo as long iri pandiri.
ndiani kwari kunyenga mazuva ano ane mari here? How many of you have ever checked the bank balance wakatarisa zita kuti pakanzi Mr. LEMP Mapira ukanyatsoona kuti mari yacho haisi loan? What you people don't know is when as you get richer, your overdraft goes higher. So what sometimes these banks do, they give you a 50,000 pounds overdraft limit. With that 50,000 pounds overdraft limit, I can take half of it, 30,000 or 30,000, and take it and put it in another account. Ndigoti ndiyo balance yangu. Asi kwandabva kuchati vachikwereti. No, mudi ufunga zvezvo amaZimbabwe. If you meet a Zimbabwean who thinks this way, anenge anzwa nokusakadziwa munhe. Kashoma kwana muZimbabwean anofunga mafungiro andira. So, what most of you guys don't realize is vanhu vari kumusha kuZimbabwe. I always say this. Vanhu vari kumusha kuZimbabwe, they pay things cash, not because of havadi zvikwereti, but because the system is like that. So you find that munhu ari kuZimbabwe kanotori ne real assets than isu tiri kuno. Unogona kuti software pamwe riri rechikwereti, share ndeyechikwereti, mota ndeyechikwereti, imba ndiri kurenta. Ukona. KuZimbabwe havana izvozvo because mabank chichichi. Saka unototenga cash. So you find that dzimwe dzenguva vanhu vari kuZimbabwe ndodawo zvekuuya kuUK ikoko. Shamari, uri richer than this guy wakuda kutotevera kuUK. You are richer. What you only don't have is a British passport or whatever to travel and access to. And these people who are to make my pocket money, if they are smart, they will develop better than us. Because kana chinotenga foshoro yava yake. Isikuna vachinotenga foshoro. No, just hire. Okay, I'll pay monthly. Mobile phone, an iPhone 13. I'm an iPhone 13, iPhone 13, iPhone 12. One iPhone. But you get it because I'm paying monthly. What kind of down go pay the garage? Can only credit score very bow. As long as that every month we are willing to pay £600. Unofamba na church evoke ne number plate yakanzi fidzo. And the ratio is shinjweka. Ukashika papati vanachiti wow. Kutasimana vekara wow. But we are Zimbabwe ane Honda Fit yake. Yake chacha Honda Fit yakatenga cash. Iwo ufamba musono fando panozogona. Tata funga kuti titi mama vake vaveko kwazotora Range Rover yake tiende nayo kumusha because munhu achituna akatanda aibwa kumusha saka tada unomufushira ari mumota yake. Well, no, he doesn't have a car. He was renting it. Tinama facilities afa. We take the car back and then we topisa mariza no. What? Sunday we topic for another day. Sorry guys, I'm not reading comments, but there's lots of comments. You can read comments, especially from Chieds. I know that she's always teaching people through her typing. So you need to read all these comments, guys. If I start reading comments in Dora Sika. So what you don't have zvatinazvo chando chete chando, and of course atifedi nenzara kuUK kukwana tosvika pakufana nenzara food week, but the UK inonzi masanganisa inoenzanisa. So how we live here ndezvokuti you can survive, we survive. Yeah, chingwa chikapera izvo zvingangobuda imo muno ndikangotarisa handimboshai mari inokwana chingwa. I don't know, mwana wangu anogona ngaangodonhedza mari and chingwa choita 20p ukatondaona na Max and Spencer vakuvhara sometimes choita 10p. So ukangoziya system yako kuti kune mashops anochipisa yellow stickers here. If you're not embarrassed enough to go my yellow stickers, and I'm the guy who goes into a yellow stickers. I do go to yellow stickers because I'm smart. Because in Dodan, but I change one every day. Why would I go and buy chimba £2? Don't go £2. Yes, if you're rich, they use bread for £2. But that same bread, which is £2, I can buy it on Friday when it's expiring the next day for 10p, and still enjoy the same. Yeah, it's no longer fresh, but it's still the same thing. The fruits. If you see these apples here, there's apples here. I know for Africa, let me show you. I'm coming. Avocado. So this is this is where I keep my fruits. So you see, my apples are my banana chichi. Fresh. My avocado. I'll eat it later. So these things,
But if you go later tomorrow, the same apples, vanenge vane madates, kana akuexpire vanomaita 10 pounds, 10p. So akatenga nezuro nehazo atenga 10p today, vari kudya the same thing. Umwe angozvidya early. And amwe mafruits anonaka akuiba. You see, this is too hard. So this avocado will taste better after a couple of days. But according to the standards them UK, ragarisa isusu takabva kumusha kokuti muindia aibvisa 0 ari pana 2001. Chunja zai rachongwa expire 2001. Ropesera expire 2021. 1 uyachinjwa wakaita 2. Kumusha zvingani zvo zvatakarasa zvainzi zvaexpire. Iwe shopu dzedzo drink chacho unongona drink ichingoramba irimo. Fanta Tarino Tarino bottle remember Tarino was 1984. Nothing. Oh no. It's a new bottle. Anyway. So ndonyanda dakudze. So before wafarisa or before watanga kujaja mango dzaunosvikira. Some of these people like, okay, that mango tree, see, if I had mangoes in here, right? This is my fruit bowl. There's another one for apples. There's another fruit bowl for there. But this is for my orange and my apples. So the mango irumu yaibudza vanhu kuti temhaidza munosvikira, but inini handisvikire mango iyi, but ndanoitenga kuMarks and Spencer. I hope this teaches somebody. So kuno umwe munhu wauri kuti hakusvikirewo akangomirira kuti kana wazova kuMarks and Spencer agona kutenga. Temhai mango dzamunosvikira. No, not everyone anotema mango from the tree. Vamwe we are too busy to go to the trees. We know where to find you. Tichatuma vanhu vanouya kuzohodha voisa masupermarket. Isu zvepitozosangana newe kumasupermarket midnight kuchoshupa vanhu vese vati zi. Some of these guys you don't see in supermarkets. They shop very late. Zvinhu zviri fresh zvinoiswa masupermarket after midnight. Kana wakuzorora maposh life, I got to know this by accident. I'm not posh, but I learned that when I used to have a friend who was rich. He was a celebrity, so he would go shopping at 12 midnight. My 24-hour Tesco, whatever. So 24 hours. So I'm gonna the car park is clear, no one. There's people there. So they go very late at night. That's where they put fresh meat. Fresh meat. Inoiswa ikoko, mafruits are fresh. Aya mamwe atozotora atoa yellow, toatenga achiri green. Fresh. And sometimes you guys who live in Europe, don't buy those bananas that are in packets. Thinking, oh, yeah, they are cheaper. They are not. The bananas that are cheap, my bananas are fresh. Actually, you get cheap value when you go and weigh them per counter. I learned this through rich. So you know I can say £1.50 yellow submarine bananas and I some to plastic. Those same bananas, if you peel them, can be some plastic where you buy them for 30p. And you thank me later. Kana nimvunzira. Wonga latawa. So Mchembere Soko, thanks for inviting your fans here. I'll come to your show tomorrow. Takaida imeka kumera panzira nezuro using my other account. I prefer to use this account. The only ever time when you don't see me here, ndinengenda block na zuka yamve zuka ngubaka na 90 days blocker. So I'm back. So thank you so much, guys. I hope I helped a lot of people. So this apple here, right over the vamwe vanhu temhaidza munosvikira this apple, but I didn't know that rauzosvikirwa mama hand Leon
I don't even know where this apple is made in. Maybe it's grown in Tanzania or whatever. It's in Botswana. I'm not in Botswana. This year I've not even been to Africa. This whole year I've not even been to Africa. But look, but you know, listen. If you're saying right now, kuna munhu asingakusvikire achakutema iwo. So I am sure you guys, girls, you go through this. Pano munhu so anobata newe so zvibvunza kuti mwana wa Jeremias chii changa chakupinda zvishuwa. You I am so sure I'm not a woman, but I'm so 100% sure kuna munhu anobata naye zvibvunza wawega iwewe wawe iyaenda. Pano munhu right now kuti unoita sengochamubhadhara kuti please ndokumbirawo uite undo sex yatakaita ndikubvise palist revanhu vakabata neni, I'll pay you. Unoita sengochamudza can I pay you so that you can unfuck me? Sorry about the language. Because you ask so but ndakabata naye sei munhu sure ndakangobata naye nokuti anditengera siroko but ndatori nemari inokwana siroko inini mubhangi mangu. Why did I become so stupid? Dzimwe nguva munokwirigwa meat pie yaunoafforda, your bank balance, munhu akandirambira bomber jacket, kudhara didn't know that right now I don't even wear bomber jackets. First of all, this person didn't know that bomber jackets will come out of fashion. Tisatamoenda kumwe kwese akakurambira bomber jacket asingaziva bomber jacket after 2 years anengasisiri mufashion. Unogona kuramba munhu anoshandisa mamaski NHS, but you don't even know that in 3 years time we won't need masks. But warambira munhu uchishandisa zvinhu, you are making a permanent decision using a temporary fixture. Kumusha kwenyu kune toilet yegomba. Kumusha kwenyu tema toilet yegomba. Some of you guys I was thinking about it. Oh no. Yes, I'm building new houses in Africa, in my village, but I need to also change the toilets. Because I'm thinking, these kids have never been to Zimbabwe. If I take them to Zimbabwe, both toilets, if you look inside, tumba so. We don't know what these kids will think when they see that. Do you remember, guys? Do you know, if you take your kids right to the village? Do you know? I remember when I was America. I was very young. Akabona mbudzi chibraiwa. She had never seen a goat. Yeah, it's a dog. Because America is what it's a dog. Kwa America kwacho, he had never seen a goat. Aibona na cheka yabura mbudzi inyama yadi. Iye arungoona iri kubikwa arikungomonitor. Takudya I don't eat. Why? Ipera mwana futhi akaramba. Njabulo akaramba, mai njabulo iziye online. Vanogona kubvunza akaramba. Vanhu vakagara vakati why gara ine mwana akachema. Yeah, we don't eat dogs. Mwana arikuti hachigamba. Are you sure mwana akasina? Oh, maburaira mbudzi kupi paruwara. Ayayaya mwana wona. Kuzotanga umudzisa kuti no mbudzi yakadai inozodyiwa. Idya mbudzi iri chibuda musupermarket iri mubepa plastic. Muri kuona? Ndo zvamakaita vamwe vanhu muri kuramba vachiti hamudzisvikiri. Inongori mbudzi yauya iri muplastic but wainda paground ukaona ichiuraiwa uchaida because of the process that you've seen. But what you don't know is that you were living your life uchingodya mbudzi iyoyo usingaziti yaurawa sei. Chete wangozoita munyama uiona ichiurawa and maurairo acho unfortunately ndiwo wacho hapana chambochinja. Mwana. Corruption yamunoti corruption makairarama iyoyo ende munodoita.
muchipakura sadza kumusha papaya, vana mai venyu muchitakura kana pane vana vakwapa munini wakamainini, mai vaitarisa ndiro, votarisa kuti mwana wavo ari kudyira mundiro yeorange here, votanga kupakura vachiisa nyama, vachisiyanisa nyama, havakuudzi but vamwe vaitoviga nyama ezvodliwa manheru, vamwe vana vanorara yakuno woenda seri kwedhoo wopiwa chimwe chinyama chiextra. Izvozvo techizvichedza kuti corruption, but munozoiona henyu yapai kuparliament uko, because ndo mango dzacho dzamumuti, but munozviita nema chadzo chaidzo. Some of you guys munotaura kuti corruption hurumende, but right now tikaungana tikaita chituri pano, uchiziva ndiwasura unotobetsera vanhu kutsvaka munhu asura. Ndiani asura pano? Iwe uchiziva ndiwasura. Asi anogona munhu anoti akasura pano anoti guys I give you this ndini. Mese muri 5 men mutsvaka munhu asura. Ndiani? Guys. Then I'm looking, I'm like, I know definitely, I'm 100% sure andina kusura. But I'm also 100% sure pasuba panapa. But we are 5. And if I want 5 people, we are vari kubata vari vachida so. But kana vachita tsvina vari mutoilet, hapana munhu anobata munhu achita so for tsvina yake. Maybe I'm wrong. So why are we saying the government in a corruption? Iwo chita corruption pakusura chapo pano tekangoungana chiona bhora ukasura iwe unodotibetsera kutsvaka munhu asura uchiziva ndiwo asura, and you think it's right. Tikakuisa muparliament tikati tichitonga Zimbabwe, uchatibetsera kutsvaka 15 billion yawaba. We are corrupt. And we lie to ourselves. Ausatomboona mumusiso unonyatsoziva kuti Monday rent iri kudiwa, but you want to go out on Friday. Unoenda pacash machine, so unyatsozva kuti ndikatora 50 pounds ndadova down because Monday direct debit iri kubuda. And you lie to yourself, the Lord will provide. The Lord will provide the wealth of the wicked. Ukaona ungoramba kuda kuzvinhu zvemahara, endo vanhu vekuchechi vakuzviziva. The pastors know vulnerabilities enyu. Vanoziva munoda zvinhu zvemahara too much, so they will preach miracle money kamete hoye. Encourage my spending habits are quite stupid. And then you start hoping a miracle will happen on Friday to Sunday before a direct debit comes on Monday. Iyo miracle wakatadza kuinamatira from January mwedzi uchitanga, woda kuti pasara 2 days paite miracle. Netsamba dzinoenda postman nekuita sati hapana cheki here, even cheki yacho inoclear after 7 days anyway. We lie to ourselves. Everybody lies to themselves. But when you start believing your own lies, zadambuka. Well, don't just dumbrang rapera man. Rapera, yeah, don't just dumbra pera. Fidzo, utipani rojo. Dumbra pera. You just talk breathe in. Dumbra pera man. 2 months nenda 2 months nenda do say 6 lying to yourself. And you call it faith. We are very good at how we call it faith. Zineka impossibility. Faith is not faith until when things gonna shitika, it's not faith. Mwari vakagara so. Vamwe venyu panoguma nyika soka, ndambozvitaura. Satan achati uya pano iwe urewe. Waiti die by fire kunani? Come here. Kugena. Come here. Iwewe. Iwe kusati ndaita se imbondo dzati iwe urere waiti die by fire ndiani wabva kunora wangwasina wahura the day before waenda muchechi uchiti hallelujah hallelujah wati die by fire wabva mukuhura the uchindituka iwe uchinditi die by fire arohwana Satani. Thank you guys. Tapedza live takuzvama apo ana mune mubvunzo ndandibata kuinbox. But don't forget the song inonzi tema edza munosvikira, something like that. It will be on YouTube very very soon. I did it. It's a very good one. It's called Amapiano style, mafumo like, but iri Amapiano but jirira
temhai dzamunosvikira. Temhai dzamunosvikira, something like that. So thank you so much, guys. Morarabo. Don't forget, a lot of you guys, you follow my lives, but you don't follow me. So sometimes I see, oh, pana chiedza, pana chichichi, pana muna my life. But if you don't follow me, panopera live, and then so this live will end up on YouTube at some point. So I'll put it on YouTube. By YouTube, people, dopa munosangana futi ne music imwe yacho new latest. Kune imwe inonzi chimwe chinhu chichati uraisa takarivara machechi. Go and find it. It's there on YouTube. It's one of the latest tracks. It was done on my piano style. Chimwe chinhu chichati uraya pano takarivara machechi. Chimwe chinhu chichati uraya pano takarivara machechi. So thank you so much, guys. Tobata napa later.